Yarira gona iwe ndotevere nyika. Yarira gona iwe ndotevere nyika. Yarira gona iwe ndotevere nyika. I've got questions. To those who were in London, who sent you to London to buy our land? Who sent you to London to buy our land? Because when you came to London, you were supposed to get a surrender document from the Smith regime, a surrender document, because tangata wakuriana. Zvino modzoka makuti willing buyer, willing seller. Akakutuma kunotenga nyika ndiani? Nyika ndiyedu kai. Taiti kai mwindi makadzidza ndosaka takanga takuisa mberi. Kokuti willing seller, willing buyer zvinorevei? Hondo yangu yacho chimwe chete. Yevu. We did not fight for democracy. We fought for one thing only: land. Yarira gona iwe ndotevere nyika. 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 Nyika itengwe, nyika itengeswe. Inyika ya baba aitengeswi. Ko akati munotenga nyika yedu, ndiani akakupa igunya iroro? Yarira gona iwe ndotevere nyika. Yarira gona iwe ndotevere nyika. Yarira gona iwe ndotevere nyika. Yarira gona iwe ndotevere nyika.